Chimwaza. Lucia Chimwaza. Ebe Mangoma. Pamusoro ndakaroorwa paMangoma. Ndakagara nemurume wangu for 34 years. Murume wangu wakatanga kurwara, akarwara for 8 years. Murume wangu wakatanga kurwara 2017 kusvikira 2025 muna September. Baba akashaika musi wa7 September. Ashaike kudaro ndandina tete Bernadette. Ndo anga aripo. Kurwara kwese paita baba, hapana mwana waicheuka kana kundibatsira. Baba anga asikachakwanisi kufamba. Ndaitsvaka anhu aindibatsira kujega ndichibhadhara. Baba paakaradzikwe kuSt Joseph, handichazivi kuti gore ripi, aradzikwe kudaro, asikana akauya kairi, akomana hapana wakauya. Tikabudiswa muhospital tikagara pamba. Tagara pamba, ndaingojega, anga asikachakwanisi kufamba. Kuenda kutoilet ndotsvaka anhu maraini kuti ndibatsirwe. Kana hama dzangu dzasvika, vamwe dzondibatsira, ndichifona, akomana uyai baba ari kurwara, hapana wakabatikana. Akazomboita nani, aita nani echimbonga kufamba newoka. Ndakambokwereta woka pa next door. Ndobva ndazopuwa kamari ngehama dzangu pavaenda kotenga woka. Ndataurire vana kuti baba anoda woka, hapana wakaresponda. Ndobva ndazopuwa mari ngehama dzangu pataenda kotenga woka. Anga akufamba newoka. Ndichobva atanga kubatisiswa futi kurwadziwa. Ndichamuka pamubhedha kana kudini, toilet ipapo zvese ipapo. Ndichitaurira asikana akauya. Ndingati pa 8 years asikana akauya katatu. Pa 8 years akomana wakauya ndiye uyu kairi. Uri muHarare, uri mwaMutare ndaiti ndikamufonera. Uyai baba arurwara aititaurira ari kuHarare. Inini ndiri mudoko kuna ari Harare. Baba akaona nguva yekumbokumbira muzukuru mare ngekuti mari yanga isikabatikani. Taigara kumaHondi, imba yavo iri muChinyausunzi. Akati ona mai mwana, akomana akura, ese ane makore ari over 18. Saka mari yekumba itakufanira kutora kuti tibatsirikane ngoti ndarwara. Saka mari iyoyo ndiyo taende kotora tichibatsirikana. Kutenga mapirisi, kutsvaka anhu anondibatsirawo kuteka. Izvozvi side rangu wana handichatoriseenzesi, ndausenzesa side one. Ngekuti hapana mwana wanga achimbouya kuresponda kuti ndibatsire baba. Ndakagara echingorwadziwa ndichingodaro, ndichingoshingirira. Hama dzangu dzichinitishingirira. Ndikambofonera musikana mukuru wacho akati chengetai murume wenyu. Ndofona uyai mukoma Herbert kumboya akati hana mari. Herbert ndiyo uyo akagara pasazita wababa. Ayo. Ndofona ombouya baba angani omborwadziwa ndichingotsvakana. Vamwe vanhu vekuchechi paipinda baba ouya ondibatsirawo kujega. Baba aireme 100 kgs. Pamwe ndiri ndega ndomira parodi. Ndikaona munhu ndoti yakomana ungadibatsirawo. Chinyi mbuya ngati umba. Topinda anenge azviitira tsvina ndakorera kuti nditekatete ndoita. Mukomana kuti ndibhadhare ndobhadhara. Kushaika kwakazoita baba musi wa7 September. Tete Bernadette anga aripo. Musi wa7 September baba ashaike kudaro. Pakati apa akanga ambodaidza atume musikana uri mwaMutare kuti daidzana imwese anangu muye pana. Nezvendiri kuda kutaura nemimi kuti kuri kuregererana kutoregererana, hapana wakaresponda, hapana wakauya. Saka baba akazosvike pakushaika. Ashaika, anhu akauya. Iye waiti munodaidza ari Harare wakabva ati auya kwakuende kuNyaradza. Aendawo Nyaradza, kwaundofona ari kuNyaradza ikoko. Ndaishanda nemuzukuru Pardon Muchingami. Ndiye waimbonga wandibatsira. Akatora mutumbi akaendesa kumochari. Tikagara kumba kwetaigara kumaHondi
ngekwangu mari yekumba kwababa aiti ndiyo inotibatsira kutenge mushonga. Takagara baba arwara ashaika kudaro, takagara pamba pamahonde. Ndikati zvakazi ndibaba ndikashaika, munazondipinzawo mumba muno, mwandipinze muno mobuda mondipinza kuti kuchinya usunudze. Ndichifunga ndiri kutaura vanhu vari kudini, tiri pamwe chete. Kuzoti manheru baba ari mumochari, takarara pamwe pamba, chikafu chikatengwa ngehama dzangu, chikafu chikaunzwa ngechechi chekuti tizvipa. Chechimangwani ndikazi tipe hembe dzekupfekedza baba, ndakavapa hembe. Toswera takandogarapo, chikafu chechibikwa. Hama dzangu dziri kudya mutari dzakauya nemuriwo makebhiji, chikafu chimwe changa chapo. Iwo aya anga apo mukoma hebhedha naasikana atu aya kuenda kotora mutumbi wakaitwa, ndozi tipe hembe dzababa, ndoapa. Ndape hembe dzababa, musikana wakati mari yedu yashota yefuko, tipewo mari. Ndane kamari kangu kendasungira ndobva ndaapa. Ndikazi hatina resiketeni, tinodawo resiketeni. Ndikati endai pamunin'ina wangu mwopuwe chinyi, resiketeni. Akaenda akadini, akapuwe resiketeni, akadzoka. Pane kuti anditaurirawo kuti taakotora baba, hapana. Ana baba angu aripo kuti ashumawo kuzi mupambonyi pano hapachina, hakuna. Anhu akungoekta. Akotora mutumbi, ndakaona nyara dzoyouya, ini hembe dzaa ndatorongedza hembe dzababa, zvese zvarongedzeka zvapo. Nguva yacho memoro kandipe gumbezu doko maini, ndikati gumbezu doko handina, ndine guru, asi kuti muri kude guru. Ndikazi chiregerai tariona. Handaregera hembe zvese ndarongedza. Atoona kuti zvese atorongedza. Nguva yacho hembe ndarongedza, ndikasungira pamashitibhedhi, zvimwe ndikaisa mumonaki. Ndikati munazondipawo monaki yangu nemashitibhedhi aya, zvorongedzwa nechikafu charongedzwa, zvese zvapera, nyara dzeyasvika. Ndiri kuona mberi kwakatogare mukunda wacho. Ndikazi baba atouya, atouya, azi atouya. Apa anhu ari kuti dzikisai apinde mumba, hapana wakatenda. Nditoona nyara dzeyakutenda, ndiri kusara. Makombi, nditoona makombi azara, ini nana baba angu hapana, ndiri kusara. Nditoona anhu hambai hambai, tine nzvimbo yako badzi wewe, lorini, tine nzvimbo yako badzi, handei. Ndatodona, ndakandozwa anhu kuti ungadona, kuti ndichaziva kuti zvakamira sei kana zvakaita sei. Anhu atosimuka atodini, atoenda, ndatosara. Baba akakotswa ndisipo, mhasha dzikagoyiwa ndisipo. Ndakazotiwo kwapere mazuva, musi wa 16 September, ndikakumbire kuna abereki angu ndode koone pakaiswe mugumo wangu. Akandibvumidza. Ndikati asi ndiri kusvikire pasabhuku. Ndikati zvakanaka. Ndakauya nemuzukuru wangu ndiyapo, neumwe wacho haazi kuuya. Tikasvike pasabhuku, takatambirwe zvakanaka pasabhuku. Tatambirwe zvakanaka pasabhuku. Wakati zvakanaka mai, ngatichiende kwaMangoma. Takaende kwaMangoma, ndikagashirwa ndiana baba anga ariko nana mai nini. Ndikapangidzirwa pakaikwe murume wangu. Ndapangidzirwa kudaro, takadzoka tikabhuye nyaya kuna sabhuku. Sabhuku akati nyaya sirai ini tokumbira kuti muende. Ana baba nanga ari pakati chisirai sabhuku nyaya, isusu tiri kukumbira kuti mudini, mumbodzoka tozomudaidza. Takadzokere kumba. Ndichisvike kumba ndakafonerwa ngemwana wababa memory. Akati waenderei kumusha kwedu isusu tisipo. Ndakabvunza kuti imhosva here. Ndaenda koone pakaiswe murume wangu. Ndini ndaimuchengeta, kope ndaimuchengeta. Handisaichengeta ndiri ndega here. Endi kumakuwa handina kwenda ndega. Ndaenda nana baunini. Enda handizusvika mumusha mwenyu ndega. Ndaenda nasabhuku. Ndikasvitswe mumusha. Ndikatorwa ndiana baunini. Ndikaenda kuona pakaikwa baba zvazi wazoenderei. Isusu haridze musha tisipo. Natate Bernadette muridzi wemusha. Handizozokona kudaira, ndakabva ndaramba ndakadaro.
kana nhasi ndo zviripo. Mapedza. Kaindimbozorora kana baine zvinoita umbotaurwa chandakanga mandozvitora ndimbozorora. Mune pipi here? Bate? Mune pipi? Pamusori changa mimi. Inini ndini Herbert Mangoma wacho. Ndida kuwazara baba yangu. Ndofunga kuuya kwandaita ndindega panapa. Takanga takumbira kuna sabhuti chiti taikumbirawo kuti vanhu vese vakanga varimo vese vakabva kuHarare. Tikasvika baba vedu vaparara. Ndobva tauya mamudhari tikatora chitunha tikafambira matsamba ese kuteka makofi. Ndobva tatora baba vedu kuenda nawo kumusha. Petakati zinge takwira mubhazi tikati takumaiswa muriyo mumusika. Ndobva takazoona chizwa kumwe chizasi atakutoenda muri zasi. Mainini waziva vanonga wadonha kupi kusakubva wasara. Asi zvese zvatawana baba munini kusauya kuuya kwangu ndega ndiri pano kuna ana baba munini kuna hanzvadzi dzangu dziri kuHarare. Anhu vese nenyaya yakataurwa namainini zvese inhema changamiro wangu. Zvese zvakatosiyana. Saka wese wasina kuuya handisi ndega mwana. Ndonga baba vangu vanga vana vakadzi vanosvika kuma ndonga pamwe chete waripo 3 4 5. Asi wese wana tinosvika kuma 15 wana tikaverengana. Asi ndindega ndagona kuuya nokuti pakanyorwa Samoni ndindega ndiri kugara pamba baba vangu. Vamwe vese varimo vamwe vati tokumbira kuti tizotaura namai vedu panyaradzo tichibunyaradzo iri muna August. Tinge tiripo tese wana mainini uchiregera nevanhu vakataura zvakataura kana paine zvakahwadza ndamainini kuti zveshe wakachengeta baba vedu. Asi chiri kutedza ndechekuti zvimwe zvacho zvese zviri kuwedzera changamiro. Aiwa zvapana chinodzera kuti zvaitwa usiku. Asi dai mwana wangu ndodei. Atainozviona zvaitwa usiku. Nekuti ndakuti ndichitaura zvendakaona changu tichibva kuHarare takasvika tasvika takaona vachizifamba inhasi isande kuhospital kunokumisa kuvhara. Saka endai mufambire matsamba ndobva ndaenda ine muningi wangu tanga tiripo iti nekamwe kangu nemwana wangu kwamainini. Taenda kunotora matsamba iwawo tabva taenda kunyaradzo. Wanga wasina kana burial society. Ndobva taikwanisa kuningi kunyaradzo. Ndo yakaita zvese. Tasevha kudaro bva tapiwa baba waya. Zvikaziri kupa 30 minutes kuti musvike nawo kumba kwavanogara. Takutoenda nawo kumusha. Saka tadaro azvinozombotora nguva. Tichikoenda kumusha ndopi takazongozwa kuti mainini wasara wachizi watofenda asi tanga tatomuri kuenda kumusha. Imini kurwa baba pane any contribution yamakambopo here baba sekurwa kaita. Contribution yanga iripo waiti munhu ini zvangu ndakazvimira ndasingashandi mainini vanozviziva. Asi taiti kune imba yedu yanga iri mamutare yamai vedu isu ngoti mai vangu vakashaya 2009. Imba iyoyo taiti baba iyi inobatsira kujega baba mari yese yasvika 200 taikakurira yasvika 200 yepensheni nemba yerendi iyoyo taiti ngaibatsire mapirisi ababa. Tiri kurewo zvinhu zvakatomira asi zvinobatsira izvozvo. Ndo kwaenda mari. Kuti mai awapandilungano rokuti kuinde kuti chaiko ndaende kumbira anhu kuti baba inirimera ndakasumudza ndega apa zvakaro zvakawanda pane any other money help yamakapa. Ipapo pawakataura maini vachiti baba handichabvoni kuvasunza ndiri ndega kwanga kuine muzukuru wedu vazukuru vaviri vaichinjana kuya ipapo ndokwazoita aiwa hapo zvavo kubva kwazoita muningi mukadzi akazotsvagwa nehanzvadzi dzangu wakuru kwendiri akatsvaga amai wese vanobhadha asi maini ndobva vafonwa chiti anoda $150 pamwedzi. Herbert zviri nomo chaiko chaiko. Iwo unobarwa ndibaba anokubereka iwo baba ako. Wobva wataure kuti ano ndakati welfare yako yawo inooneka ngepamari pemba yamai yangu. Plus baba ndanga ndiri kure. Akarwara makore mangani? 8 years. Handina kukwanisa kusvika baba ndakatoti tsvakai maid unokubatsirai. Kana ari baba ako chaiwo chaiwo zvingange zviri zviri nomoya. Zvinenge zvisiri nomoya vashangamire. Zvakaita ndezvekuti takati baba inini kwandiri chimbotipewo urwere timbotakurawo urwere tinawo kudombosha idogara kudombosha kwarani. Chiti paiwo baba timbogara nawo baba aiti handigoni kubva pane mukadzi wangu. Ndo zvaitaura baba kana vaini anoziva. Aitoti handibviba. Ndiko kune hanzvadzi dzangu dzese dziri kuHarare. Ndo kune wamvana wavo wese nenini ndanga ndiri.
hangadzi dzako iyo dzaizogona kugezesa baba here. Ndini ndaifanira kuzogeza kana tiriko kunondidenzera. Saka uri kuti wanga wakabatikana uri kuHarare zvepa 8 years kusambosvike kuti mainini ndauye kuti ndimboona kuti baba akadini. Akafire baba. Yakasvika kuyadai. Baba akafire. Akafira kwamainini. Aina mainini. Kupi. Kusavubva kumaonde. Ainoparade kuti wasauva. Aiwa kuyata ndosandataura kuti zvikutora mamaji ngacho hatisizvo. Saka maona wangu wangu wati izvi hatigoni kuzvimira nokuti nyaya dzakutaura dzaiviri zvemunyika. Pamusoro inini ndiri kuti ndiHerbert. Handizii kuti ndabva muchiti nguva iyoyo ndandisingashandi. Shuwa mungasarudza here kutsvaga umwe munhukadzi wayasista mainini wenyaya kubatsira baba yenyu. Handi here nguva kana yamaigone kusarudza kumbosiya musha wenyu kochengeta baba venyu. Ipapo ndapaso asi maigara baba wedu namaini nawo manga muri mhane rumwe. Saka papa pasina accommodation yekuti unosvika uchida. Alright, ngatisiye hedu zvekuti kumbo accommodation kumboonawo kurwadzirwa kubara arya ndimboona baba pataura changamire kuti $10. Ndaona hangu pandaona pawataura pawatinge kuti pfotso asi watopataura kuti mari yaishande pakushandisa kwababa yaitorwe paimba yamaedu isusu. Apo pega ipapo pane zvandaonapo. Maenyu akanga nyumba yenyu au ega yanga yachiri kadziri. Ndiani? Maenyu yanga yachiri kadziri. Angana baba. Ndiye ziti mbame ya mayose. Mai wakazi akatofema akazinga. Akafa 2009. Saka akaite kumba atofa. Aiwa imba yakanga yapo kudhara. Akazofa zvindomba isiya. Ndiyo yakazosara yakuchibatsira kurwara kwakaita baba aina maini nako. Usiona here kuti muri kupikidudze chivanhu. Wakazorongedze zvinhu bhozi ati hembe dzababa zvese ndandasungire mumashitsi. Imi muruti makazosvika mukatore zvinhu zvababa ndozvaataura mai apo. Wakazoti mai afenda apa wobva aende kosimudze mabhegi nemashitsi chichikande mumota yenyaradzo nemumakombi ndiani? Mai akafenda. Zvinhu zvakanga zvatoiswa motikari kudhara. Hazvitange kuiswa motokari zvino unoisa mumotokari. Ipapo mambo inini saka ndakandati zvangu inini handisiri ndega. Ngatichisiya mwasvika nababa kumusha inini wakazogezesa baba pakuikwa kwao ndiani? Baba hawana kugezeswa ba. Pakangogezeswa kumucha. Wandipindura. Baba haana kugezeswa. Achide kuikwa. Ipapo haana kugezeswa ba. Bozi akangogezeswa kumucha. Pakanga pane confusion nekuti wakanga wangoripo ndini nemunini wangu. Wamwese Wagezero kogere nyani. anokungodreswa chete kwekumucha rikwa. Ekufuneral parlour ndo akagezesa. Ndiwo akagezesa chete. Amataje. Ipapo mambo saka ndati nini ndingori ndega handina munhu akandimirira. Handina munhu akandimirira, handisi ndega mwana, ndashamisika chete kuti zita rangu ndo rangoziuya kuno saka ndauya. Zvimwe zvacho ndanga ndichichemawo. Nyaya hombe haisiri yekumirira, asi nyaya hombe ngeyekurasika tsika. Nyaya yese yakarasa tsika. Kubve pane munhu wamakasiya kunze anova ndiye waichengeta baba venyu imimi. Pane chamakazviitira, makarwe godo rana mai. Aiwa, amai vedu vakanga vafa kudhara ndiwo aitotibatsira kuchengeta zvesho. Guwa rinorwiwe godo reguwa. Mazwai. Guwa rinobatsirwe kurwe godo. Saka iwo wataura kuti baba hazogezeswa pamazosvike masiya mainini akatofenda. Babvise zvinhu mumotokari. Pakusvika kwakuika baba ndabvunza kuti wakazogezesa baba ndiani? Ukati hano hapana wakagezesa. Mai mune mwana here nemwombe? Hakuna kuende mwana. Izvozvo zvese awakanga wanazvo. Asi ndiri kuda kuedze kutarisa kuti munhu wakafenda uri kucheme murume. Baba inini. Mai wakati afenda. Muchitora baba kuchende kuuya nawo kuno kwamaranga.
Paroma. Uruma ngepi wewe? St. Denis Mission. Paroma pa St. Denis Mission. Haatozviuti pauya, haatozvizivi kuti St. Denis yakutaura iri mamambo Marange, because muri kuye kuno kwa Marange, kwaudazi Paroma. Paroma ndo Paroma. Ndo pendaka kurira ini. Chakamiri ndo pendaka kurira. Mungasiye mukadzi uyu afenda vakuti hanya ndiyo vatore nguva yakareba echiite zvakasiyana siyana kusvikira babafu azofenda manje kwakuchipa mashe hanya ndiyo todiko to ngatimutoitiri naye kwakusvikoika ivo vasina kumoti makanatserewa Chakamiri pamusoro izvozvo zvakazooneka motikadzi atoenda. Aiwa, munhu waitange kuoneka, waifanira kutange kuoneka zviri nomo zvandambotaura. Inini ndafa. Mazwaya, hama dzangu dzichinditakura ndafire kutaundi. Hazvisiri nomo here kuti dziti mainini kana kuti maikuru. Ngatichiende kumusha. Iyo uritaura kuti wakazoone kuti awa munapo mumotokari, asi wataura kuti anga akambofenda. Kwauzoona mwato ino ku 22 kuti atina mukadzi wacho. Ndizvo. paingane zvakawanda. Aingane zvakawanda. Ndingobvunza Herbert, pamakatora mbasha dzakanga dzarongedzwa ndimai makadzitore pai? Isi takangoa iwo maini ndiwo anogona ndiwo akarongedza isaifambira kutora baba muchani. Aiwa ndati Iwo ndiwo akarongedza zvese. aiwa inzwa kurongedza takuzwa vatsanangudza. Wakachizodzitora ngoti mambobve utaura kuti dzakanga dzatamota. Ngoti mota isaigare pamba papa. Yakabve kweinogara. Wakazodzitore pamba papa kuise mumota yamakaenda naye mimi ndiani? Pamusoro wechaka. Penduda kuzama kutaura ndepekuti amaini zvimwe zvachoka vanogona kutibatsira nekuti muri muhanzi mumaibva zvinhu izvozvo. Ndiwo akadzi ndiwo aitora anomubatsira sei iwo akanga afenda. Aiwa akazofenda motikari yatoenda. Ndo petakazozwa kuti maini wadi vasara wakafenda. Saka makazviziva kuti maini nasara. Anondobva afungidzira kuti achauya asi chinoda anacho. Maikota yazopera. Mimi mayacho wakataura soko rekuti mumotokari mungatopinde nzvimbo yemunhu umwe munana baba yenyu ndiani? Iwo akomana ene hanzvadzi dzacho. Kazi ana baba angu angaswere ngoti aende baba. Mwana akarwadziswa maningi Changamire. Aiti kuchema fungai munhu uri nemurume wake wakachengeta 8 years echide rudo rwekumuchengeta kurwara kwake. Kwakuzi iwo wega ndiwo nenzvimbo inokwane mumotokari. Ana baba acho inini wamaida kuziva kumira tokumirawo mukunda wenyu kuti agezese murume wake. Maigwe ndiani? Changamire ipapopo. Ana yazi kunaka basi. Takasiiwa tiripo ndiri baba takasiiwa tiripo takaunganapo kana kushumwa hatina kushumwa. Vakandotora chitakakona kuchengeta asi vakandotora babao vakwenda takatiripo izvo. No zvakaipa handizii mai shungu dzenyu muvana vacho chuma changa chaperere kuripwa Takapuwa chuma takapera achizi kupera ngoti zvainga zvine madzibaba isusu taavana vana baba edu ndivo vakagashire mugwagwa. kutaurei zvakasara takasare chii musanatozviziya masuku semwoko yerimbe kutaurei Ndinoziya pakanyorwa ite dhamwa. Pakanyorwa mumbe yamai yanga isina kuenda. mumbe yamai yaisopishwa Aina kupiswa. nei kuti Akandoibvisa zviya zvinotanga kubviswa pakutanga zviya asi zvabamba zvese. majazi Zvabamba kumajazi hakuna kuzotosvikwa. Akangobvise dzimwe mari dzeku matsvakira ikuno anozi matsvakira ikuno chiwanzo chedu chinotaura kuti matizire mwana wenyu
mwaerososa nemumwe muchongo amwe anotike muchiutumu tikamuchongo ndakati uzopinde pazviro kwazvo tisi tine mwana wenyu ndo zvakadouye kuziise kuti tisu tine mwana wenyu aigarisana naye, ndo zvavakauye kuziise vana baba vachipo. Ini taamwana vana baba vanga vachipo. nokuti hapana chakapona Pepa racho riri kumusha hatizi kuzvibata. ndinozvikumbira kuti muve naro pepa rairo kuti ng'ombe yakapaira makaiti yakapaira ng'ombe yamai aitozi kuti indaini muye kwanizviyani kwachitsiku Mangoma. mangoma taurai ndizvombuya ndakumbire kutaure panotaura hebhedhuri zvamainini zvimwe ari kututsira. Munoziya kuitira munhu sori mwoyo wako unoreruka. Sori yakapinde kuremerera pane kuti utaure kuti mainini zvimwe zvacho ari kunyepa. Baba haazi kana kumborapiswa nemwana kana hwani. Zvaizi arapisei ngemari yawo yepensheni nemari yaari kutaura yekumba yedu. Hapana mwana hwani wakarapisa. Musikana waari kutaura kana ndakazi kwai tsvakai musikana webasa. Takagara naye mwedzi umwe, mukadzi wechiuye kundibatsira. Wechi2 ndikazi ngaregere ndini ndega ndiri kubhadhara mwese asi kubhadhara. Echibva atoregera. Imba yaari kutaura kuti ngeyama yangu. Imba ngeyebasa rababa. Haisi yemuchato. Ngeyababa yebasa kunini kwaisenza kuhurumende. Baba munaziva kuti pandakarwarirwa for 8 years echishaika echitora baba wachienda echibva ende kotore mari yeroja kumba kozvikwerete ndobhadhara ngei ndakubhadharirwa ngehama dzangu zvikwerete zvekurapisa baba avo ngokuti mari yakabva andoti mwedzi iwowo iye Hebert naBrighton ati mari ndei ndakutofonerwa ndisekuru avo ari kuHarare kuti hamuchatori mari kwakabva mai avo hamuchatori mari yayo nini ba yemba ngekuti imba mari yakufanirwa ngana zvoti ndakapingura ngati ana hana basa rakaita wakaita basa ndini. Baba akasiya ntaurire kuti unofanira kuramba wachopuwe mari yemba but akaramba asi ndakadai ngezvikwereti hapana chaakabhadhara asi chaakada chitunha. Dai akadaro baba vari kuzwa maini ntaura kuti baba zvari kuti munogara muwani rumu handigari muwani rumu wani rumu ko taida urare mumwe munana tairare mwedu techipinde mumba mukati wani rumu yari kutaura ngeipi iye haakauya akarare pamba wakamborara pamba pangu wakarare mumwe monenini ari kuti tine wani rumu Kurazi mai kuna baba asingachamuki kana mai nini na mai example yemurutaura baba angu asara namaini kana ndikazwa kuti baba arwara zvekusaichamuka ba handingatiba kana kuti pane zvendinoende kozwa ngekuti ndiri muna mai nababa ndinotora ari mumwe munawo ndichipepa baba pasituation yakadai saka zvehwani rumu baba asikuchamuka ingasataura izvozvo saka ndiri kutaura chaakakona chitunha chachisina matsvina baba aya anyenyeka ngotanga akuzviitira asi ndaita zvese ndaita ndabvunzei kuti pane musi wakambosvika anhu here mumba mwechinhu wetsvina kana kubvunza asikana angu ari apa kana anhu echechi echiuya pane musi here kanodai kuribvunza kuti makambosvika here baba ari kunhu wemadhodha asi munhu wakapedza 8 years akuzvidini kwakuti bazi ari kunyepa ndinonyepe kuti chendinonyepa chavichi Sorry changana. Una mama ndinokumbira kuti kurege kukumbira regero una mama. Asi chendaka chingoda ndechekuti changamire nedare rese rimuno. Ndaikumbira kuti mumbotsvagawo kuti kuseiwa mwacho wasipo boza asi ndinega ndakawega baba. Takawega paina sambo kumusha. Takawega kuti ne hama neshamari asi ndinde gani ngori koda mire nyaya. Ndapota. Gaide kuti kuna Hebert ana mbuya wawo ndakatange kugarire nyaya yawo
pasabhuku wacho ari kutode kutaurirana neana aya pasabhuku ichikumbirana uregerero. Uyu nehama dzake dzaingapo ndiwo akachema kuti angatiende kwamama. Ndadai kutoda kuti ndibvunze uyu kuti wazouya wega sei, awainga nawo zuro wacho usina udopindurwa ndiani, but iye uyu ndiye wakatoti ini ndiri kuti nyaya ngaende kwani kwamambo kana ndiri unyepa ito ndiri unyepa. Ndi headman chakanakira pamusoro chakadini ndiri kuda kutsinhira masoko ari kutaurwa nahedman. Hedman zvavataura havasiri kunyepaba, vari kutaura nemo. Ndafara chaizvo ndiri kuzwa dare riri kuti unofanira kuti sori. Hedman vakazvitaura vakati aiwazvi zvinozotaurwa asi vekwaMangoma munofanira kuti sori, hapana chemakambogonaba. Vakaramba vamukoma Herbert vakataura kuti ngainoperera kwamambo wacho. Ndatenda hapo. Pamusoro ichangamire zviri kutaurwa ndimai ndizvozvo. Hedman wakatotaura kuti isusu hatina kuuya kotonga nyaya, tauya komenzanisa. Muti sori kuna mama avo. Wakaramba akati kana chida kuenda mberi ngaidini, ngaiende mberi. Ana baba muna akaingapo, Azvita azukuru akaingapo, nakwambo akaingapo. Ai waingapo uyu Herbert. Mai yavo ati munhu wataura munhu wepamuchingami ndiani? Kune muzukuru waPadoni Muchingami wandataura kuti waimbopota chiya chinobatsira pakaitwa sekuru avo akabva adzingwa ngekuti aizive kuti Padoni une masoko aibhuya nasekuru ake. Mapepa anga akanyora baba hamungangototi mwandoike munhu nhasi. Mapepa acho mangwana mumwe chigowa kwautopise mapepa mwainga nepepa ranga rakanyora baba mumapepa imomo. Asi ana Padoni anga adzingwa. Ndiye wakadzinga kwati akadzingwa nesekuru Herbert. Zvabude zvakawanda. Ndakati Padoni ndisekuru wangu. Padoni imwana mwangu ndiye unotoya kundiona akashaika ndisekuru ake. Ndiye unotoya kundiona mbuya makadini kushaika ukakaita baba ndikasiiwa ndikayobate maoko kuona kwakati ndakarwara kurwara kusikaiti nemari yehospital ndikaishaya. Asi andasikaiti basa rushiya nemari yangu kuti yemba yamai imba yababa. Mapepa makapisa. Akapisa. Ndakabvunga nyasha akati mapepa takapisa. Changamire ndapota hangu. Inini ndiri mwana. Handisiri ndega. Zvese zvitaura mai. Zvese inhema. Saka maona ndiri ndega. Hende chimbogare pasi. Tazwe umbowo hwekuti iwewe ndiwo wakati hano. Ana baba munhu ndasakazi kuya. Ndiwo wakati hanyaya kana ichopera ngaiperere kwamambo wacho. Wakatesa kuti kwamambo wacho. Alright. Ini ndiri kuona sekuti Herbert waifanira kubvume kushaisha kwawakadini. Kwawakaita. Tsika yamwakagura imini yekuti munhu unoikwa asikazi kugezeswa. Imhosva namambo iyoyi. Mechindobvanyire pekuti mapepa edu kasike kwapisa vashaya Padoni pashaya awo. Ini ndaifunga kuti Changamire timbozwe nhunha dzamanyawa kuti zvawakataura kuti ndakashaishirwa. Timbozwe kuti wanga wari kufunge kuti wanode sore here kana kuti pane zvawanofunge kuti ano muri yekwamangoma makandishaishire pakati kuti mwatibvumidza mukavhura. Timbozwa mayawa kuti zvemuri kuti mwakashaishirwa mwamuri kuti muri kudei pakushaishirwa kwenyu. Pamusoro dai ana asikazi kundirwadzise kunditorere mari yekumba ndakabhadhire zvikwereti. Akateedze zvakataura babawo kuti ramba wachotore mari wechibhadhare pauri kugara ndiye uchararama nayo nekapenjeni kacho katoko kandiri kupuwa kwa. Saka akaramba ngekuti aruda mari. Pamusoro Changamire ini zvandanga ndichifunga mai vane chasimba daitati Padoni auya pawaitaura zvakawanda zvinotsimbirira maya tichipfuurira mberi nenyaya yedu inobuda pachena. Ya ndizvo chaiko medhemungwarati plus kwakakwende nyaya iyi yakudoti awo mai wadini wabatsirwe
You cannot be beneficiaries pane surviving spouse. Mazvizwa mozovabatsira mai avo pardon onga aripo otaure chaizvo zvakataura baba asi mimi ngemutemo you cannot benefit pane surviving spouse. Mune makore mangani? Mune makore mangani? 50 years. Pamusoro Zimbabwe. Mai murugare bizvo. Tirigare kumamona. Baba pangu. Kuti tigare kumawanda kuwirirana tegana baba. Une zvakawanda zvaachabuditsa zvekuti mai awa mari dzese dzaitorwa dzinofanira kuti anodzidzosera nemutemo wakomana. Saka ngapauye chapupu chawa mai totangira ipapo chienda mberi. Ayizvati daidzi mai anokwanisa kuti iwitness yavo anokwanisa kumuunza yepadhona kuti wakumbirwa ngedare tumbopa uchapupu sezvawaioni zaitaura sekuru. I think this is all right. Next Sunday. Wow, we are not pardon. Lembra deposit ndifambiri ndaone mari yebhazi 6 July. 6 July. Mari yebhazi mapuhwa mai muwe panapa musi Sunday munogone kuya. Batsirei nyaya yenyu. Munouya neamwewo hama zveyo ningi nainyo wanasadzei. Waita basa, nazitani. Ashuma. Saka tati musi wesondo. Achimwasi, tati musi wesondo munokwanise kuya. Changamire pamusoro ndachikumbirawo changamire kuti wamwe wangu wese petakanga tiri pasabhuku kunga isusu ndakanga ndataura ndichiti amai tinokumbira headman mutikumbiriwo kuna mama kuti wamwe wedu dai wagononga waripo kuti ndingori ndega mukanditi Sunday futi still ndikunga vanhu vese takandati panyana zoya baba tizosangana Plus court ainga determining ngemadethi enyara dzoba. Imimi chenda mwatauri Sunday mondikano court. Lazi kukolekta mataura avari kuita kuti takanga tataura kuna headman kuti tikumbirire kuna mama kuti hama dzenyu handi mai ari kudaidzana ndimwi. Munouya musi weSunday nehama dzenyu. Todotaure dzimwe nyaya.